Ghetto itakatarura review yeWadiwa WepaMoyo inini Ras Dhorofiya ndikati mazi rikandipe maghetto eat masini waza saka unganai ndibva kuti gaga because nyaya dzandoda angodzipedza dzese ndingopedza ura washe ni ndatoti bosho waizi saka unganai Wadiwa ndesingangodi zvangu but mavocals aipo mavocals but kwangu kumangoma Wadiwa anzorebesa nyaya ndangoti gagagagagaga tisoreta kutoziva kuti chii chiri kuitika kutora kuti kana usiri kuziva nyaya zvamuchose ukasvika pane vanhu vakuziva unongosvika kuti ngoti Man Tawa vanotamba bhora waizi mabasic manoti isu patakakura tansina mavhisi aya but pambane German 1 vanga vane vhisi aya ndo vaiuya vachitiudza zvikuitika panhengerei waizi mwana Titanic takatozivaona nhingirini last year but waitoti kana ukatondibvunza kuti Titanic ndaitodza Titanic handindo nhingirini mabhoti vanhu vanonyura kamabhoti paTitanic vanhu vanonyura asi vemuchiti varungu vanodhidha paWadiwa apa pana German vanzi Man Tawa Ghetto superstar munhu webhora waize munhu webhora vane mufesi wavo vanonzi Biko haana talent zviri zvelife chaizvo Biko haana talent but akacalculate waiza ndobati ndobva unoti mas fesi wangu ane talent ndikanyatsobatanidza medzi dzangu boboka ndogona kuburikira kuUK saka Biko ndiye anokurudzira Man Tawa kuti vanyatsoita serious nezvebhora because akatoona kuti anogona kusera kwira mumango waize boys riri tuiri one day rurova session paghetto ta maleps masprints machichichi ndobva Man Tawa vangozonzwa nyota ndobva kuti mas Biko hasvike pachibhorani vachisvika pachibhorani paipa ndokuona naiwe ibhebhi ke iwe ibhebhi uratsai kundokumwana nachidu andimketi but I'm about to find out. bhebhi rinonzi noku uya anga achangosvika maraini ari kushedzera kuti kwataigara kwaibuda vhati saka handitombozviziva zvokuchera mvura pachibhorani ichi clearly vaisagara muZimbabwe because ndekupi kusinganetse vanhu Man Tawa pakutogaya paipa kuti nhamba dzebhebhi ndodziwana sei uriona manje nhamba dzebhebhi wakakuleta kuti kuvaroi vanenge vachazi ndakatotengeserwa nablamoz ejezi irori vablamoz vanenge vachaita sei saona Man Tawa vagaya paipa ndobvacalculata kuti mas itika ndinolinka neshamwari yebhebhi vaenda kushamwari yebhebhi kaka ndobvanzi German kana mutoda nhamba dzebhebhi ka uya kuchibhorani mangwana because inini nebhebhi tikulinga kuchibhorani anenge achichera vhati Man Tawa ndobva wati bho but mangwana achina ari kuplana kuenda unopiwa nhamba kuchibhorani ndo musi wanga wane money game kana uri munhu wepaghetto chacha unonyatsoziva kuti money game hatinambosiyana nemawarriors ari kutamba national importance kukanzi money game mari iyo inenge yakatotengwa nevanhu at least 50 Man Tawa vanga vakuda kubatanidza madhiri Biko ndobva audza kuti German Mungona kune game azo. musabatanidze nyaya Man Tawa ndobva usatye wangu usatye urwirase Man Tawa chavasinoziva ndechekuti Satani anga atotanga kuita mabiri bobi panga patofamba Satani because noko achisvika padheni akabvanzi namunzi wake wanguda Vakauya nemvura kubva kubasa. Ndanotakura Tony. Mama, saka mangwana ndisoenda kuchibhorani kaini. Mangwana kutotanga kuenda kulibrary. Thank God. Satani changa chatotanga kutofamba mabiri bobi ata Man Tawa vari kugaya hora kuti mwana achibhorani mangwana isve ai hakuna iyo apa nambokudza kuti moms vanokuchisi chilapsvaudo unyatsoona kuti foroma yanoku yakabvawo figa unozodaro vaunzikwa namadhamu uchiedzera kuti figa
figa yamainoko mangwana monazi Man Tawa vamuka vakamangana kuchibhorani pepe vachibudikira kuchibhorani ndobva vanzi wangu munhu hakuna kuno munhu anzi library. Man Tawa vagogaya kuti distance yekubva pavari kusvika library pangofanana nekusvika kubhulawari, but still semunhu ari kuda munhu wake ndobva ati mazi ndosvika chete idzo nemutsubutsu vananga kulibrary. Vasvika kulibrary pepe ndovaona kuti nhamo nemanga zvisiyana because vachisvika kulibrary kwanza wangu tavhara panapa apa nguva dzekulibrary dzakupedzana manje nenguva dzekubhora bhiko akamira uko kusaidi ukarutodza vanhu madzi Man Tawa vari kusvika manje sezvinoiwo mwari wemaghetto youth anoti mukristu usaneta, mughetto youth usaneta, kana uda sini rako saneta nokundobva ngobudikira dhara from nowhere chimira ku because mwari vari kumwaya mapilpasi vangoti mfana wangumira ndiono tunoita sei pagani vakangonzi Hi. musi iwo nguva yavari kuita zvemalavhi izvozvizvi vari kudikanwa kubhora money game vashayiwa mangwana monazi bhiko asvika patena kubvunza kuti ko wangu inda sei usina kuya kugame. Man Tawa vakuti ndakarohwa nematsotsi kwangunzi wangu kuda kundijairira ndive budzi dzangu chii chimboitika unofarisirei kana uchiziva kuti hauna masini because kana uri munhu anopfeka zvinhu zvevanhu ukangonzi chisi chakodona watosara kwati khadada sezvinoiwo mwari wemaghetto youth akabva apindura Man Tawa vatanga kumhanya nebhebi pepe love iri kupisa iri kukika. Man Tawa vari kuita zvemalavhi vakuedza kudzidzisa mwana kutamba bhora, vakuedza kudzidzisa mwana kuchova bhasikoro apa bhasikoro angaritombo raMan Tawa but semufano wepaghetto love iri limited because havasvikete munhu atanga kungomhanyawo nebhebi rakatosvika pakuti German. When are you going to take me out, Nay? Take you out? Or at least buy me flowers. Kwanzi ndo zvizvo wakundiomesera wangu. Love iri pakati pekunaka pekutsvobira Man Tawa vari kutolavhana zvavo nemwana. Vakangozoshaya munhu wana akavaudza kuti haya wangu Satan ndo department rake iri rema-XX. Satan atori nebeef nemaghetto youth because X yanoko yakazongobudikira from nowhere kunge meni uri kunzwa from nowhere vanhu vakadhibha. Mbana tenda yakangosvika achibhongodza malog standings kubhongodza kuita kunge Man City urunzwa kusvika achimwaya hat-trick because pakangoita zvizuva zviviri zvitatu Man Tawa ndobva ngodza wangu chimbomira iyo tauda mbokusabhura timbopinza ava vanenge vari serious. Ona munhu ane mota anomira muqueue urira sei ita serious nelife bona kuti right Satan chine mazano because unokombita sei Man Tawa pfungwa dzebhora vakutoshedzera kuti wangu zvebhora bhiko akugaya kuti tiketi rangu kubuda munomu muhuruva munomu German havangashedzera kuti havasi tamba bhora because murira sei tushamwari twemabhebi ndo tumadiabros because munhu anenge ane ronda apa kashamwari kebhebi kanga kabata aramati katinatso spicer Kuma nono kuchaya akadzoka ndiye wakuswera naye these days. Saka inda ndiri mukomana wake chii kana kuti chaya place holder uredza kutaura chii Man Tawa ndobva wati no man azviite kana ndisiri kwanisa kuwana bhebi hapana anorwana straight mudheni mana noku straight pamongo Jew Jackson banoku vari apa mai noku apa noku wacho apa maita kunge mukoti kwanzi taura nyaya yako kwanzi mudhara noku mudhono wenyu chilapsusvika ichi nditomulava. I just don't understand why asi uripula mamessages angu vapedza kutaura nhunha idzodzo ndobva vachibara kusiya zvavo vasatsika mwana wevanhu kuyani masini anga akubohwa bhiko manje ndeyekuti German nguva iri kuitika masini ese aya Man Tawa vari kuita maheartbreak aya inguva yematrials Man Tawa vari kufanira kurova matrials and
Man Tawa vari kutoshedzera kuti zvimatrials handisi kuita wangu because noko akandiramba ruona kubaranidza nyaya because stress German vari kuita sei. Ras Dhorofiya havasi kundiziya ndovatenderedza ndovaburitsa ziya havasi kundiziya inzwa ngoma Man Tawa vada kutijairira saka tovapindira nevhesi imi Man Tawa kaunogenyu kanopedza vanhu pawa tipfekerei hembe hatidi kuona tumasawa tombonamatirwa tombonokukandai kukrawa nekuti no man mfana wangu biko ridza yako pito mira jairirwa mira kubatwa setsito Man Tawa vane munyama vanda kugezeswa nedhito inzwa mbana biko wonyenga zvako chido womupawo rudo mira kufarisa mira kutamba chikudo iwe unofa negoma Ras Dhorofiya. Sezvinoiwo midzimi yaMan Tawa last minute yakazongovaudza kuti German mukada kuita zvendingiriki heartbreak aisevewe munofa nenhamo mukaenda matrauza sek midzimi yemaghetto iti inozongobudikira pamamoments ari pivotawo kuti wangu nyange nesuwo uda kuti hatsi kutozvidawo zvepanapa panozopera season 1 Man Tawa vanenge vahwina matrials patonzosvika pablues but chavasina kuziva ndechekuti kublues kwaibaya munhu 1 apa bhiko anga atorongedza baba vanoku ndo vakazongoshoka kamunhu wese ndibwashedzera kuti ina ndibvunzo zvekuchita ini. I want a divorce. That's the truth. Divorce? Yeah? Noko achinzwa kuti mudhara divorce ndo pakatona kuti zvema-rich nigga zvogona ngondinetsa reka ndisimbirana mughetto itwangu noku ndokubuda mudheni ari touch achiteverera kombi yaMan Tawa kwana kombi yarova pasi ndo pakafira sarungano. Lesson hombe chaiyo ndechekuti tarisa pashamwari dzako kuti une shamwari dzakaita sei, une shamwari yakaita sabhiko here inokumiririra kukumiririra anomuona difference yekuti kukumiririra nekukumiririra. Kukumiririra munhu yekuti haabvunze anokumiririra then vanhu vanokumiririra vanhu vanoda legal explanation yekuti causation nemacausology bhiko ndo shamwari then kuzoita shamwari yakaita satawanda imboko tawanda imboko usaite shamwari seyakaita satawanda because tawanda imboko anga asina talent tawanda ringadaita ari mamsauda but ngotire munhu ane talent anokwanisa kuzvisisa kuchanda saka ibigger picture but otherwise imboko